saliri kutombodede ndombopinda waile saka madhizi yanoranga kuti mabhisa inesa kuwana izi kuti kana songa sojalavo songa sekela yakupera kune vanongosiya kana tongoti about 5 seconds yakupera pandakazowana mabhiro a 2018 akanenge akatodownload padanso munhu inini atoinspire zvimizvisekalazi why Sekalazi? Because maartists akawanda but Sekalazi even pavuka anopedza achiro pamessage futi akaipa then kozoita wakanga behavior yake kaubanditi kauchichireza because maartists ekunze mamwe ukatotafuka akachiona unongodedzana nemunhu akaita anoita Chris Brown apa iwe type zvimabhiti zvakadai auzugwa you'll be struggling kuti ukwanise kusuta pasound yanenge aida kuisa as long une talent unokwanisa kubudirira kuti pasina mari unokwanisa kungovanawo munhu angokutora nefoni yake otesi otoposta otodai so then discipline futi pamwex inongodiwa discipline notangira pakutogona kushanda nevanhu chacho producer akashanda newe hapana kufila mfano wachamudedza talent zvinonamatirwa futi chingonamatwa namwari kuti rambai muchindowedzera malyrics rambai muchiita se izvo zviite kozi zvinhu zvekuimba zvinopera unotonzwa watopererwa kutoshaya kana saka ngonamata talent rako ungowa munhu ari discipline okushanda nemaproducers nekuita sei togona kutaura nevanhu so that unobudira pakere yako zvinganonokwa hazvo zvikadii but unozongosvika chesu ndaisaziva kuti heartbreak inorwadza fura rufu mwoyo wangu akaubaya sha une buri akaindojusa mucholo ndi satani chete I know asingwari we are rise demba utidai moyo wafunza uti waiku chanda ifirachi iwe chanda ifirachi moyo watonora semfiri Yo, what's up everyone? Welcome back to the Producer's Couch. And to all those who do not know me yet, I'm Reactive Beats and I'm a beat maker and I'm a music producer as well. And this is the Producer's Couch, where we bring in a lot of different creatives into the studio so that they can share my views out about the culture of music. So we bring in my producers, my artists, everyone anongoisa input yake mu chigame chemangoma. So today I have an interesting guest, a guy who has been mixing Afro dancehall to come up with a fusion in music. And my sanida shirilo, my phone my sadaira kutalo, allo janjilo, saganas makude, imi manga muskandide, I know I'm needed, kana janjilo, chamama, munu wenyama asi fine, abatike kana ziri down, they wanna link you up, kana ziri up, usina mani, you are my number one. One, when I know that I'm feeling low, moyo wangu nafana kana watelo, yelo, uri mwenje mcherima, wakatakura mteso norema, fura umbe ndika wana time, neweta fura umbe, na, baby do you know you're my oxygen, you are my oxygen, we are right, ana yangu noro apando kona, babe shell don't know what's gonna chino kono mona baby uri mira ku pa uri ndoona mira ku uri sweet
kutarisa ndoona mutatu bora na upindane moyo weka ndakapindane moyo nelipa iwe ndo bilipa chero wakasasa watefa ndichakupa rudo nune flefa toita Adam na Eva baby true love no it is ever. So ladies and gentlemen, welcome to the couch. Nsendo King Mdara. Mtaze. Baba mtaze. Hapana zurupere Mdara. Tutandokire batatu kusha. Ndimi munaoga mangoma. Mangoma tuza asike kwano. Uyo saka imbotudza kuti Nsendo King ndiyani uizi. Like tikatoenda kugovernment kanosita stari database ona rakanzi Nsendo King here kana kuti tell us more about yourself Mdara. Nsendo King mukomana anonzi Afre Sean Mukama. Akakura vake pamastring apa. Abazo yakugeto kuno achiwa mangoma maweeks achipusha mwekudara izia. Nsendo King mangonzo channel Afre Sean Mukama. Mukomana 22 years old achipusha mangoma. Alright, so munobva nepapi Mdara? So far baba kwandoga masasa pake. Alright. Yes sir. Okay, so saka music izvi zvakazotanga rini? Music ndakatanga 2017. Yeah. 2017. Yeah, holiday yangu grade 7. Grade 7. And pandakatanga kutozowana mabhizi kutozodai. But pandakatozoti kutanga kutopinda studio it was 2019. Wakatanga covid baba. Alright. Ni covid maitopinda studio. Pandakauya kugate pandakatanga kuwana wasonga studio. Alright. Okay, saka song iyo makairo mchiri remember makarowa nani? Producer yakuchikwa. Udamafosa achasisa. Kwakuri kudamafosa. Udamafosa. Okay, but pa period iyo ye-COVID amunombosangana nema-challenges ekuti pamwe zvainzi munhu wese gara mukati womaigara padhuze nestudio. Hatasingagari padhuze nestudio but kwaitongoita zvekubira zvekutongoti wasungowanawo mukana wotongozvinga opinda mustudio sina mavoko kuti uyamadeni. Imakatongomuka makuti right zvemusic kana kuti there was something chakakupushai kuti muzotanga kuita zvemusic? Tongoti nini personally ndingori munhu akangozvarwa chipo chinenge chingori munhu ngoziva vakuru ndozotaura kuti iwe utomudiki waingofanira zoita zvingoemba kwamwe zvakasungarira so unobva ukasvika pabata musoro tonzwa kutoemba imba chichi then kuchechi masunday school kwekwe taitoimba unozwa kwaya zvemasunday school chichi then wazokura manje unenge wakuterawo music vanasekala vaklati vanasojalavo ndoyakotime iyo unenge wakutera wakutoti but zvekuita boys iro inini kuimba ndogonaka but chirungoda nechongoti tikawana beat tombotraya kuti handikwanisi here kuti saliriki kutombodai ndombopinda waizvo saka madhezi yatokurangana kuti mabhisi ainetsa kuwana waizvo toti kana song yasoja lavo song yasekala yakupera kune vanongosiya kana tongoti apa 5 seconds pandakazowana mabhiri wa 2018 pane fesa akatibojosa kamwareni anenge akatodownload tasatani accessbatosendra mabhisi oba ndakafaraka ndikomamatangazotopaspeaker wesa beat genre yamakatanga nayo kwamakatanga ndiuya muchiri nayo ndakazoswichawo wakuona kuti unobva tuchitanga unongopinda zvese kura muzvinhu chidaidai unotozopeswa unati apa ndopangu because itanga taiwa dhanzo yedu yakudhara yaiva mabhisa vanazitalent vana vanoti bhisi mabhisa yako but so far ndowanzonyora mamusic nichanza maafrobeats aya maindanonyora then kana ndazosvika studio producer anozobika beat inoenda nesound nemelody yandendashandisa pakunyora song ndakazotwista saka totongoti yakatanga iri dhanso and then yakazotanga kusanganiswa because marwiri wemalines unotonzati malines andiye munhu wedhanso but akuroya
ndo zvakanaka. Saka since you started kana kuti nepamave izvi so ndevapi vakakura vari ndingati biggest role models enyu mumusic? Tiri padhanzo munhu inini anotoniinspire zvemusic ndiSekalaz. Alright, why Sekalaz? Because maartists akawanda but Sekalaz even pavocal anopedza chero pamessage futi akaipa then kozoitawo kaubehavior yake kaubanditi type kauchichiva saka totongoti ini makarerekera pakuva vocal one then toenda kuhip-hop ndofara Tigons malines chichichi the way line mabhazi akaita sei mastori achimataura through music yaita sei anondinspire kudaro. So have you ever tried kumbopinda kana pane hip hop beat or unopindira mustudio motonorekoda mavocals pabeat hip hop? Sandangorwa hip hop type but zvekungodai dai zvemabhazi unotongonzwa kuti munhu anenge anoteera music yakaita hip hop yakachichichi mabhazi avo anotoita zvemusic akatonzwa song anonzwa kuti best uyu paakatoimba song iyi imba angatira Tigons unotozvinzwa kuti song iyi munhu anenge angatira Tigons. So besides the music, what else do you do? So far ndoenda kumaworks Alright. maybe pamberi apa teta kukondinya chikoro chirede but Alright, but so far ngomborwa so but zvine zvichibalansika because maybe unongochiti pamwe une studio session wanzi na producer uya kana kuma 5 kana kuma 6 pamwe ndo time unenge wabva kugraph dzichizo balansika iri manje. Zvinobalansa because ini schedule yangu per week ndoita free na 3. Alright. 3 till later ndoenda free. Ndo time per week then weekend from 11 Saturday. Chienda nende free saka time yo ndenda kubasa yo. Kana nditori nemaworks yo munhu andakolabo ndachika ndo pato time za studio ska time yatangopedza kuti 3 ko. Then time wachitaurwa mashoots mavideos masaturdays nemasundays ndo atorwa but hazvike zvibalansa zvezvi kubalansa obviously mashows nechichi anozota manheru saka izvongo angori manheru atendi maworks atechingorwa zvifamba ndo zvakakosha because vanhu vakawanda ona vanotanga vari maartist asati ane maworks vanozoti achirowa maworks zo artist akutomwa menoti anenge akuwandirwa kana kuti anenge akutonakirwa nemari dzekumaworks obambo zosiya zvemusic kana muri kubalansisa so imimi handi makanyanyorerekera kuafrodance chii chinonyatsoita kuti like chinokuattractai kusound iroro chii because there is hip hop kune gospel inokwanisa kuroyeka kune R&B but imi muri paafrodance why? Afrodance inini netype yevocal rangu kana netype yacho zvandinoimba Afrodance inondiforsa kuti ndiimbe zvinhu zvine musoro or zvinhu zvinoteerereka chero even kuage group yedu Afro yandoimba chero even ndo vangu vanokwasoteera but even gogo chacho vanokwasokuti ifuna muzukuru wangu ndo zvinoita ndirambe ndiri side ikoko kana vanati kudhanzwa ndairwa but ndakanoti kana panchiyo ndopedza ndakuimba zvinhu zvotika ndaro vamwe vanopedza asiri proud neni kuti song yemwana wangu anotoshape kunyarira unonongochitozvichawa ipogona but unongotonati sound iyi ngaramba nchiro mbedza ndakuimba zvinhu zvokuti plus kutozoti ndise song yangu ati 2030 ndiplaya kuti song yangu yedhanzo ningesera make sense ndinenge ngorengoti manje afro tribe tonango chero 2050 tonango song yangu vazhinji mazuva ano vaungogadzira type yemusic ungoti ingorira 2 minutes patiktok ungogadzira trend zvato unozoiridza song iyoyo after kanoti 2 weeks nenge yakutongobowa song so what do you feel pa like type yekuti handioriwe afrodance but unombozanganisa mamwe mazhandre do you think kuti maartist anofanira kungoita stick to one genre or kumbomixa nekuita sese kwakanyatsokoshere? Mixing yemagenre yakakoshera kuti
unoona ngodezo kana kuti artist ekunze mango katotafuna akachikuona unoona ngodezo kana nemunhu akaita kana Chris Brown apa iwe tepe zvimabhiti zvakadai zvauziona you'll be struggling kuti ukwanise kusuta pasound yanenge aida kuisa because unoona kutenda wakadii but kuti uzoita kana collab nemunhu wekunze kana kuti napena boss zvinodoneta wachira zvigubhu zvedu zvakadai nemirodi yarezo saka artist unofana kutonge uchiziva kuti any sound yandaisirwa chirogona vanzi collab nemunhu wesungura vanzi collab nemunhu wegospel nemunhu wehip-hop unofana kutongoziva kuti pese ndotasi unongochinonokwaa pese that's true. Saka imbotudzai kuti paprocess yenyu yekuzonzi pazogadzirwa song zvinofamba sei? Panotanga paine malyrics and then mamazotsvaga beat kana panotanga paine beat mamazotsvaga malyrics? Pamwe panotanga panitori nemalyrics, beat ndozotsvaga kuti beat inosuta nemelody parodaro sei rengi rakaita sei ndinoona kuti ndichifamba panotofunga malyrics anotongoyaga musoro then ndotoenda apa WhatsApp kwangu ndotoita ka voice kake ka audio kemalyrics anenge pamusoro then ndazonazogara ndasetla ndotera ndaimborichikwa ndakutotsvaga beat inoita chorus inenge yatoapo kana chorus yatoapo ngozasong yapera wotoisa pabeat wakutonyora malyrics opera studio yatoa song. Saka do you think kuti pane musiyano between artist inonyora isina beat neartist inotanga yatotsvaga beat kudhara yototanga kutonyora song yakagaidzwa nebeat? Pane musiyano here? Pakadaro hapana musiyano wakanyanya kwezi as long as zvinhu zvakunyora pabeat zvichienderana nebeat urakushandisa chete ozongwana unotonyora song yese ikapera asina beat but kana uri munhu kuti anozokwanisa kuti any beat rawawana rinofana kuzoenderana nesong iyoyo kuti ukanyora song then kwezi mamwe artist anozonesekana pakuchuza beat pakuchuza beat kwezi unotozozwa muna kuti song yako yakaipa but beat iri harisikuenderana saka vanonyorawo pasina beat zviripo but I think the best way kutongoti kana uchiita zvinhu zvako beat unofana kuizwa kuti melody yakushandisa apa pandeipa kuti usazonesekana kuzi vamwe vanhu vanotaura kuti adzi munhu ukanyora let's say ibeat repanet rawawana vamwe vanoti hanzi zvese zvauchanga wakunyora ipapo kazvakutongogaidwa nebeat. Saka kana kuri kunzwa ungochifunga uzwa creative unenge wakutovhiringidzwa ndo mutauro unoita vamwe vanhu avo izvozvo vanhu vanosiyana kwezi inini pandotonyora ndokasanyora nebeat repaindaneti oro kutopiwa beat naproducer but hazvinetadzise kuchinja beat kwezi kana song yatongopera kachiro ndikanzwa chitorizana ini beat ka ndokwanisa kutozva kuti beat iri inoenderana nesong yakati ndakayora masina kudhara as long as uchizongowana room yekuzongochinjisa zvinokwanisa kuchinja ukashandisa art akashandiswa naproducer pabeat rake but song yagara yakanyora yakapera kudhara andaenda pabata kuzi paito confusion wokuti saka munhu anenge achinzi akapenga ndiani anongokwanisa kungofunga song akatongogara pasina ana chaakunzwa kana kufunga artist. I think artist wese unokwanisa kufunga song wakagara wakatongo but zvinozosiyana pakunyora apo kwezi unokwanisa kufunga umwe song yake unotonzwa kuti chorus iripo but vese anga akuisa zvinhu zvisingaenderani nechorus ndo zvinozoitika pakuti unenge wangoti chorus yatoapo unoenda studio unotoisa chorus yakaipa but kuzoti vese manje wakutoita nekufungira ipapo wauimba wana kuti zvagogo wako palast song ndo zvinozonetsaona. Saka tonotongotikana wateze kana song iri last song yongomecha nemalyrics ozva kuti zvinhu zvakanangana kuti song iri last song haisizombembwa zvekuti takazoenda kuchechi tikaita sei zodzoka tikaona baba pasina ubiko. So do you record based on kuti my experience kana kuti my emotions kana kuti zvongonakirwa mapinda mustudio producer akuridza beat kuti chakapenga ichimira ndichinyorera kana kuti munototi panapa bepi rangu ndiri kunzwa kurida riganimborinyorera song ariko nokuti artist wese I think anogona kuita ukatotadzirwa tukatonetekana tereki unokwanisa kutoisa malyrics pasi ukaenda studio
unoona uzozviramba kuti pandana kabatikana ka but ya vazhinji deep down havazobvumi unotoimba song unozwa kuti papa kaipa but chimombo chatondibaiza chinoda kubatika chichichivaizva utonyora song unyora ziku emotional heartbreak song yavaizva utoimba but uzazobvunza kuti mama rambuya nebaby utoramba ndakatongonyora vaizva but usually ndo zvinoitika kozviyama masong kuti yangu wakutongofungawo watongonyorawo song ngoti song normal song then wazoona kuti zvinhu zviri kuitika paground ukapinda tiriona vanhu vaideso vanhu vakutambura kudidididi utotese utonyora song. Yeah, saka every artist I believe kuti anenge atori neobstacle yaanotosangana nayo be it nyaya dzemari dzekuti pamwe maybe producer ari kudhura kana kuti pamwe uri kungoburitsa masini vanhu vasi kuterera saka imbotiudzayo specifically imimi machallenges amakambosangana nawo mudaro. Inini machallenges andakasangana nawo nokuziya producer kana uri artist usina producer waunatsoklika naye kulinga naye zvinogona kubaizika pamabudire emusic yako pakuti lese unotorekoda unaproducer womupa mari but song yako unoita kana 3 months 4 months haana kukupa baba akachengeta song yakachengetwa hatizovataurire mazita but nokutosangana newe producer kutoti gore ropera cheche usinopera song wotozosvika pakuranga inandidaro pakurangwa kuti kuzoita umwe producer wekuti anenge achitogona kuproducer but iwe uzongonzwa song yako iri kubowa haina kana kumaster voice ringori sezvariri iroro opiwa song yako adeso ingawani song yanhingi iri kutosauna bowa zvekudaro uri kuti handisogona kusagona here kwangu kana kuti isabotage ti wotozosvika pakurangwa chidini then imwe machallenges asosangana nawo ndeyekuti unogona kutorekodha song bo zvese but wozonazoshaya mari yekuti unazoita quality video yakanaka kozi song yakaipa ikatawo video mawanika unofamba kwese ndakawana these days ichiri kufamba mavisuals ukarwa song yako ukaita video chero usingapisi zvako usati wakuzikana uzoshaya kana 500 views dzakawanda kana uchikunengera then ukaposta audio chete unogona kustruggle kusvika 100 yeniyo kana azofitarisa saka machallenges ndeyekuti mari pane paitoda kana kuti lese munhu kuti anenge angonakirwa nediro obva angoti anofanira kuda kusponsor da kuita sedo kuti mamwe masina afambe then kana artist futi usingashandika challenge yaunoita unongostoona futi mari yerecording yacho hauna kuti uite video kuti wadedzwa futi kunzi apana unogona kufree recording autoona futi mari yetransport yacho kuti uzoti munhu kuoffer futi free recording azokubhadhira futi transport saka panenge pachipisa saka totongoti kana uri artist achangotanga pane paitoda kutoriwo kana nesource of income yekuti yese unehasura unorova oro una someone anokuhelpa kuti izvi zvifambe ndo kutodistroita otherwise unoramba uchingofesa same challenge iyo but mazuva music iri kupushwa yo nemarius sa I think video ka hongu video pamwe song yazonyatsoputika ka but kuri kunzwa buritsa audio rako ka mazuva ano vanhu vari kuswera vari patiktok vanhu vari kuswera vari painstagram saka inini personally I think kuti kana uri sa upcoming artist ka kuti warova song yako maybe hapana background yakanyanya yakanaka obva ngokumbira producer ungoti imbonditorowo ka video ndiri pachi pamic anything chingori visual chingori basic chekuti ungoposta patiktok nepa IG and then song ikazoputikawo yozodii I'm sure haunguzomboshaya 1 or 2 vanhu vanoti mira ndekusponsor video here and then ito atari mumaketa atazongoti 50-50 pamashezi mari dzinenge dzawanikwa pamayoutube maspotify chichiri saka I think nekunaka kwetechnology mazuva ano ka video ingamboite izvo but patransport transport plus video mazuva ano unokwanisa kutotora nefoni waiziya kari kana kepanzvimbo 1
maybe muri studio ungokatika studio ni studio session waiziya ukati quality ya saka I think nekunaka kwetechnology ka mamwe ma-challenges akuita achiita achizikira but mari inozongodiwa padiri mari inozongodiwa padiri inozongodiwa ukatrita music secareer ka mamwe masini ekuti let's say kuti ngatichiko kana basic mari yetransport chaichai haimbokurwadzi kubvisa because ukuzoti uri kuzviinvest akozi maworkspace atiri kuita izvezvizvo itori mari yatiri kutocreata tichazoitika mama masini esatiri kuamuda vana nayoutube bebe wachazonzi wapisa vachamateerera waiziya vanhu vanozongadzokera mari iyo ichazongera sei ichazongodzoka saka kana utori nemukana wekuti une something chekutomboisa pamaweki ako zvoda kungosacrifice waiziya tokuisa padiri kozi chimoko chinogona ngokudzoti shamwari bhando handina nditengera uri $5 unongosenda saka ndinokutadzisa ungoshandisa mari iyo waiziya unorwa nhamba rako zato waiziya saingori nyaya yemasacrifices so how do you manage kuramba uri motivated mugame irori remangoma yekuti because nema-challenges ese atataura one day munhu ogona ngomuka ungoti apa ndiri kufira ndokuburitsa mari yevidhiyo kai pamwe mashows ari kuya but mashoma munhu it's easy kuti ugive up saka mukumanaja sei kuramba makahadhira chinozotipa shungu nechekuti unenge uchiona akozi musical unogona kutolingana vanhu vakawanda ka muchitambudzika mese mchididi yese unotozoona kwati the end of the year uona kuti first wangu zvakutoita bhozva kutodaisawaize utozofunga kuti but inini ndingatadza seiko vamwe varikuzvigona sei waize wotozotariswa kuti inini pandikubairiza nepapeona kuona kuti one handisi kupusha mawekisi angu handisi kubudisa music asinaiso saka ndingazobhukwa sei kushow ndisina music kana kuti ndingazozikana nevanhu sei ndisingaposto patiktok kana painstagram kana pafacebook wotenga data rako watotengerwa data wombopusha one or two things wotoona kwashaya vanhu tonotokaipa kadi vanhu ivavondoonita sei vanokupa energy yekuti but nditoni nevanhu vakutobhelievha mandiri kwati mfano yakaipa kadede kwete good ana song studio apo izi sando zotoyaka song yakaipa ma song ndo zvimwe zvinhu zvinotokupa energy yekuti urambire sei ushiro vati but nditoni nevanhu vakutoti ndakaipa kwezi iwe pachako pamwe pacho unotanga usina kuzvibhelieve kwati ndikuitira maworks but ndikugona but through vanhu vanozoti wakaipa utozoona chiro nevanhu vekumba chacho kuti utozoona kana munhu wako kuti vanotogona ipapo zobva zvanazokupa energy munhu watokomeda pasong yangu chakaipa kuza kashoma kuona like vakomana vaningina vachikunyepera kashoma because anokuda anokudzotokwaa especially vari machembere aidoti anotokudza fair kuti zvemusic zvamukuita izvi zvidai vasiyana nazvo muchazotamoita zvemadrugs vanenge vachiriedzoro kuti hamusikuona asi ukaona munhu mukuru especially mamoms abvuma kuti zvaunotogona nai vanenge vachitoreza izvozvoda big time unoramba uchitozi tafanira kuti daidai so ngetaipe yakadai so iyi munhu vatonakirwa saka regarimofamba neline iri waizi vanhu vanakirwa nelast phone yakadai so iyi ndakufanira tese kusha futi kuleni iri wakusangasa so ukambopa vanhu ka emotional ukambopa vanhu ka message kaudai ukambopa vanhu chilove song unozvati ndinenge chibata vachi kwatsese that's true saka vanhu ndokumotivate vanhu vari paground nevanhu vakakurawo navo vanenge vachiita same thing chokuita akabudirira munhu wawaiswera naye kana wakamboweka naye tokupapota but tangu atesta anombogara pasofa ari pasaidi apo saka ndingatadza that's true so do you think kuti talent chete zvaringori rega rinongokupushawo mberi or you need other things maybe such as discipline kana kuti maybe nemari chaiyo kana kuti kana ungori as long as une talent ka zvitongori automatic kuti uchabudirira what do you think as long une talent unobudirira unokwanisa kubudirira
chero pasina mari ukakwanisa kungowana munhu angokutora kana nefoni yake yotesi otoposta otodai so then discipline futi pamaworks inongodiwa discipline inotangira pakutogona kushanda nevanhu chacho producer akashanda newe hafana kufila kuti mufana wachamudeedza mufana uyu chishishiwa izvi anofana kungowa munhu ari disciplined plus talent rodawo kunamatirwa azvingowa ungomukiwa padai so talent rinotongotorwa talent rokwanisa munhu kwasa kutoona wakusatogona uzonzi angatori nepoteni chawo talent ida namatirwa prayer kwekasangana pakati neyamusi wako zvinoenda mberi usangotoona kuti zvokufamba lolo zvakuti achisvika zvakusvika zvodededede upaisa watotese watosvika pachi wakanangerepo saka mari inogona kuzouya zvayo kumberi but chero usina mari stereki unokwanisa kungoita se kutongoenda kumberi izvozvo chaizvomudaro kuti music iende kumberi. Do you think kuti music inokwanisa kuenda kumberi nyangwe mabloggers asina kupusha maworks, for example ana Zim Celebs, kuti song yako inotokwanisa here kuputika usinombobvira wapa Zim Celebs yake basa kuti akupushire uchingopusha wega, is it enough? Kana kuti at one point uchatonidawo maybe kupa mari team repa TikTok, team repa IG kuti rikupushire? Usually chandakatozoona ine wega pachako unokwanisa kuzvipusha TikTok yako uri wega unokwanisa kupusha kana chinhu chikatendera chacho Zim Celebs anochitora ega anochitora ega chinhu zvokuzi unoona kutobhadharwa fana vane manumbers vane chichishika kuti video rako raanokupostira rogona kutoita kana kuti 1k likes unoita kana kuti 2k views hauna kana benefit yawawana padhiri iroro but munhu wamupa kana kuti $30 kati wamupa $20 hauna kana kuona benefit yechinhu chocho dana totenga data nemari iyoyo worekoda song yako upusha wega uchirwa mari user wako ukarwa mari user anosvika pa10 baba uchingorwa pasong yako uri wega hapashai vanhu vanoti vesa raipa wakutofollowa wakutoposta wakutoriposta vamwe voda sei wakutozivisa kuti Zim Celebs mufana yakaipa wakutozoona pa Zim Celebs wakwanzi kutsvagwa but ndo zvinozoitika kwezvo vamwe vanhu vanotanga kuposta neZim Celebs vasina ukada kuti ndazotasa vanhu vari kuposta neZim Celebs vanazocheka zvakanakanaka pama new voices havapfuuri 2 kana 3 vanhu varikupisa kana kuti varitoita manamba vamwe vacho kungotorerwa mari ingori mari mari harambi mari yamunhu munhu anototora mari anenge aida toraramisawo $50 ungoposta chimusongo yako ichibohwa akuti tupana ukatona atokudza kuti apana ngofoni yangu iyi hauna imwe anenge atofanira but mostly unotozoona makomenzi anenge ari kuzisule pememo Zim Celebs nyara mari yapana boy zawajika mari yapana because baba unotozoona kana chimwe chinhu chisina na quality baba chivideo chakangotorwa state chiripo ari kupiko unozoona makomenzi akanzi ari kupiko mfano akaipa ndivana zvaitsvaga aiva kupiko nguva yese saka papa haisinyaya kuti mari sterege kuzvipushira uri wega ukatanga watozvipusha vanotozokuisa chi padhiri chero watanga akotova kupisa wozombopota chiboti ngoma drink chichichi but vanenge watanga vakuisa pazvinhu usina kana vatsvagara kubhega ya munhu kuti unenge wato content yavo because zvinenge zvava kutobenefita account yake yakutowana maviews nemachichi bozi hapasi pese kapa vanowana content nyama yekuposta saka vanoita vachimbotaridza kuti hapana here type yecontent iri kupisa kuTikTok maybe maupcoming nene vasingatofanira isana madedido aya vakambobhadhara vanenge vatanga vapisira kuTikTok then obva vazotorwa kandoko because yandowana engagement paningiriki saka short ukatanga kupusha masina ako unogona kutoita zvimwe zvinhu usina zvinhu zvishandisa mari zvikazokupa mari futi chokwadi saka any last words dzamungapo kune munhu ada kutanga zvemusic? Mawords anengapo munhu ada kutanga zvemusic word of advice ngafocus netalent rake kana achifila kuti ane talent ngangofocus netalent rake. Music inonyorwa musatedzere munhu. Music inonyorwa nyora ne the way yaunofeel like kuti ndo yaunogona nyora music
plus talent inonamatira futi chingonamatwa namwari rambai muchindowedzera malyrics rambai muchiita sei izvo zviite kozi zvinhu zvekuimba zvinopera unotonzwa watopererwa kutoshaya kana saka ngonamata talent rako ungowa munhu ari discipline pakushanda nemaproducers nekuita sei togona kutaura nevanhu so that unobodera pakereya yako zvinganonoka hazvo zvikadii but unozongosvika cheso. That's true. Yeah. Saka before tavhara musidombotwo kanzwisa here mudaro kanzwisa yatimbomira mvura ti irwaiva timudaro akaka kadrek song andakarova collab na TG ndakarova maibvunza kuti mudara mamarambwa here mamatorambwa musanyangwe musati maimba henyu nokutozoti mamatorambwa saka akainzi ndaisaziva kuti heartbreak inorwadza fura rufu moyo wangu akaubaya sha une buri akaindojusa mucholo ndi satani chete I know asingwari we are right moyo wafunga uti waiku chanda ifirachi iwe chanda ifirachi moyo watonora semfirichi chanda ifirachi iwe chanda ifirachi moyo watonora semfirichi pananga zurofu ndabaiwa ndikuchema moyo wangu wakauraiwa moyo wakaura nunzidzanganira asi chema heartbreak zvandiwandira asi zvineveneva ndakapinda nemoyo zvikazvoenda nepamwe peni yandinayo inotandizamwe ndikafunga akadhetawa nefriend yangu kwainiwo ndakusiyai kuri pinda murudo kwaini ndakusiyai kuri ndautorikreta dai ndisinakudanana newe kutorikreta dai ndisinakusangana newe ndautorikreta dai ndisinakudanana newe kutorikreta dai ndisinakusangana. Apa I think mune mama akatorwadziswa zvemashuvo vanenge ndambopota uchipindirwa mustudio ndaziziya koza malines acho anga achinzwika kuti ari kunyanzobva pasi pemoyo chaipo chaipo arambai muchipusha maworks mudara ndo zvatoda saka mamwe maworks vanhu kana vachida kumatsvaga vanonomawana papi pamapages api ingave iri TikTok ingave iri IG maiziya kwese maworks angu totangira kuyoutube unosecha pakanzi Nzendo King Official saka Nzendo iyi inenge yakuti netse vanhu saka inospelwa inzi NCENTO Nzendo King Nzendo King Official wayoutube Nzendo pa TikTok Nzendo King pa Instagram kwese angori manzendo King ngosecha Nzendo King chete asatawe maghost edu saka ngosecha Nzendo King kwese unongobuda Nzendo King wani kana works tag pa WhatsApp then uchida kundibata unoda kuti ma collaborations or booking ye anything unibata pa 0773 700 331 0773 700 331 then mamwe works futi anobatika pa page re studio ranzi KDP Beats ukangonyora kuti KDP Beats unotoona futi mamwe works ekustudio kwedu atinenge tichiposta ipapo the likes of my medleys or masong ekuti anenge ane vanhu vakawanda anenge akasponsor nestudio lechichi anenge achibatika ipapo safe mudara saka this year makatirongere Bama EP this year ndakambogaya tatisubudisa EP kana Bama tungorwa masingle tune after tune tikafila kuti song yakabuda apa pavanhu vanenge vaneta nekuteerera iyo tovapa imwe tichingodaro kusvika gora pera chingowapa pandoda tobudawo kavidhio tonovapa vidhio but nesauri ukanda audio tongokwanda audio tichingodaro kusvika gora pera saka mune muri open for collaborations here zvekuti anenge achida kutsvagai maybe for my works like are you open to collaborations? Makolabo ndorwa na anyone anongoda kuti tishande chero ari kudzidzira
Ruwaru asikagoni kutonyora song tunogona Tutangira ipapo. ndikatongompa kana project yangu ndakanyora tikatoveka. Yeah. Chandaingoda ndechoti pangoitawo munhu anenge ari serious nemaworks. Kuti akazosvika kuti DM hazotaure dhiri rekudhirowana kuti anonha toda collab oda mwedzi wapera munhu arongoriziva collab. We should work, we must work, bro. Unozofila wange waganzirwa ka patinenge sinyaya munhu ungori serious ndibate waredi chete kuti tishande. Because ndotobozita ndichisangana netimba pama-IG pama-TikTok munhu anokubata mudharama works enyu akapenga we should work taneta ndovakati afeya mudhara nhamba idzo after munhu week 2 weeks 3 weeks mwedzi obva adzoka futi mwedzi wechitu mudhara we should work handi kuzvigadzirisa we must work anenge achiona potential yako ane mapushira kuti ari kuda kuti shanda akuwanza nhorono we should work, we should regedza samana serious nemaworks mazvinzwira mega naNzendo King munongovabata vari free to open to work with anyone maiziya maworks ndo yacho kungopushana chingoenda kumberi. So that's it for today, guys. My bata, this is the Producer's Couch, and catch us next time. Tonight content food every Wednesday. Techikupai content nyowani, mnenge mchiona talent nyowani every time. Saka make sure kuti you follow each and everyone anouya, cause tinenge tichida kuti music scene yedu yende ukumberi. Saka follow Nzendo King pa YouTube, pa TikTok, maiziya zvese subscribe. Mangoma achakupai. Ozi tineta guys nekuramba tichiterera ma-artists akangobvira kudhara since 2002 2005 tichido zvinhu zvinyowani maiziya kungosapotana. Yeah, you enjoy. Saka that's it for today. Until next time, I'm your host Reactive Beats with Nzendo King, and that's enough. Shamwari tanga tisina kunzonti manager wanga usina kutaura zita renyu. Asi manager atori ndiye manager kana ari atouya atori porongoro pamani anorowa mangoma kuti maybe next time ndianenge akudzoka onda ndianenge agara panapa next time. Saka anonzi Cash Million munomutsvaga futi pa YouTube. is also there. Cash Million Music. Yeah, ira nezo tsvaga pa YouTube. Cash Million Music. Yeah. Vanenge vachirova ma-heartbreak ya madance chichi. Memori mess. Tingetite party. Saka thank you guys for coming amana zvotodaro nekusupporta chinhu chedu. Saka boa man, until next time. Yes sir.